Enter Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 63774872063. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 07738599785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. makadi muri yeZimbabwe nchikuchingamidza zvakare pano paSly Media TV muchirongwa chedu ngatidzifambirei. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Ukwamupurwa. Chekutanga rega nditange nekukumbira ururegerero. Ndofunga chirongwa chedu chambodimbuka pakati nenyaya yekuti taita dambudziko remagetsi. Munongoziva magetsi angoendawo, saka tinokumbira kuti mutiregererewo. Asi tadzoka zvakare nenyaya yedu yatiri kufamba nayo nhasi, nyaya yaMavis Mada, mwanasikana uya wokurohwa kuhwedza nevamwe vanasikana akasvika mukukwadzwa. Ndonyaya yatinayo muzuva ranhasi yatinge tichikurukura tichipedzisa patanotasira paya. Zvakarewo ndinoda kukuzivisai kuti pano paSly Media mangwana nenguva dza11 pachange pachibudawo mutambo weZimbabwe Women's Soccer League uri pakati peZRP Queens FC versus Harare Queens. Vakadzi vanenge vachitamba bhora. Kune vachatadzawo kuenda ikokoka munenge muchiona rinenge chiburitswa live pano paFacebook pedu paSly Media TV Facebook. Asi vamwe vese ngatisangane ikoko tisapote madzimai vachitamba mutambo webhora iwoyo mangwana. Saka inenge iri live paFacebook page pedu panapa. Chidzoka muchirongwa chedu chanhasi shorai tine court updates nyaya yaMavis, nyaya inosiririsa, nyaya yatiringonzwa kuti chokwadi mwana akasvika mukukwadzwa. Saka ameno macourt updates aunawo. Yes, ichokwadi sektaura kwatamboita paya kuti mamwe mareporters edu epanapa vachitoriko kumarondera kukoti ndokuri kutongerwa nyaya iyi. Saka vatori paground izvezvi vari kutipa maupdates. Regai tikrose tiende kumarondera pakoti titaure naSimba Rashe Zvidza ari kuona nyaya iyi kuti iri kufambiswa sei. Simba Rashe Zvidza waswera sei zvako tikwazise vatariri vedu uvapo update yezviri kuitika mukoti. Tanzwa kuti vasikana ava vari kuchajwa nemachajizi akasiyana-siyana. Nyatsotisanangurira. Kugamuchira kwatiri kuita vatariri veSly Media TV zvakare apo patiri kupai maupdates enyaya iri kuitika kuno kumarondera. Kwatashanyira nyaya yemusikana anonzi Mavis Mada wokurohwa nevamwe vasikana vashanu. Kubva makuseni tanga tingori pano vanhu vari kungomirira kuti nyaya iyi ichipinda, asi zviri kunzi macharges anga achiri kugadziriswa patsva. Kuri kunzi akuchajwa nemhosva nhatu dzinoti 1 yekidnapping, yechipiri ndeye indecent assault, yechitatu it's a charge under the Cyber Security Act. Izvezvi tamirira kuchipinda mudare kuti tichinzwa kuti nyaya iyi inofamba sei. Tichange chikupai mamwe madetails as they come to us, nekuti izvezvi tamirira kuchipinda mudare tichakupai zvizere panyaya iyi. Tinoramba tiripo seSly Media TV kuti tikuzivise zviri kutora nzvimbo kuno kumarondera.
Thank you so much, Simbarashe. Simbarashe Zvidza, one of our reporters pano paSly Media. Ari kumarondera ari kutaura nesu tachitotaura naye pafoni as we are live ari kutipa update. Ticharamba tichinzwa zvekare tichingovabata vakomana kana pane zvimwe zvinenge zvaitika Pelagia ngatifambire nyaya yedu mberi pataisira parodhi takumbira regerero ndofunga vatinzwisisa vanhu kuti ish tanga sina zvekuita magetsi atotendera ende tarwadziwa but we are back. Alright, tinotenda saka panguva ino ndofunga paenda magetsi edu adiwo vatariri tanga tichinzwawo anova iye Sebia Muchenjekwa amai vanobereka musikana uyu Mevhi ari kurohwa iyeyu. Saka regai tinzwe kuti nyaya yacho yakanyatsofamba sei nekuti takunzwa vachititsanangurira kuti zvanyatsoitika kuwedza kwacho ikoko. Saka chakaitika inini ndakanhingirikina ndakambenge ndanzwa chinzi Mavis ari kunetsana nemukadzi anoshanda kwasekuru vedu. Saka ndazvinzwa mukadzi uya pane paakambotanga kundisira zvake mameseji achinditsvuka. Saka ini semunhu mukuru ndakangoita sezvangu ndakangonyarara ndomandazoti ndisisina hasha ndikachiregedza enda sei ndimubvunze. Ndopandakamufonera ndichimubvunze ndichida kumubvunza kuti ko muri kugara sei kumba ikoko. Takaita 2 missed calls asina kudai rechi3 ndopakazodisira please phone panafona muri sei yamaitino zvikanzi ini ndiri right ndikati hakuri sei kumba amaitino ndokumbira kuti mutudze kuti chii chiri kuitika kumba ikoko ndiri kuzwa kuti muri kugara muchishungurudzana naMavis. Musandishungurudziro mwana wangu kana aine chaatadza muudzei ndiudzei inini mai vangu. Vakati ivo ndopo vakanditi mai Mevhi handikunyeberei nhasi Mevhi ndaita sei ndarova. Magomurova muchimuroverei zvikanzi nhasi ndamurova. Inini handina kufunga kuti kurova kumurovero wakazokuda wakukandwa pavhidhiyo yakakandwa pasocial media ndakangofunga kuti kurova kwekungorovawo mwana. Saka ndadaro ndakabva ndavati ndikati aiwa maitinema musina reti yekurova mwana wangu. Ndazama kuti ndichifonera mwana akanga asingakwanisi kuita sei kudaira foni because anga asagoni kumuka asagoni kana kufamba. Saka zvadaro ndakazoramba ndichifona munin'ina waMevhi ndiye akazodaira foni akati mama sisi Mevhi vakarara. Tikati vakarara hanzi zvikanzi varohwa nana Chido naLiri naRudo Manjere namaitino namaiRosi. Tikati hanzi zvadi zvikanzi mwana Tracy haana chaaiziva akangoti hameno. Saka ini ndakava ndazoti ndikati alright ipa Mavis foni wacho Mavis akanga asingakwanisi kana kutaura dhati Thursday that day. Mavis ndakafona ndikati ndakanga ndakutoshungurudzika kuti ari kuratidza kudaira foni sei. Ndopandataura kwaHarare kuti mwana wangu anzi arohwa kumba. Makusani eFriday ndakafona Mavis asi kukwanisa kudaira foni. Ndikaswera ndichifona Mavis asi kukwanisa kudaira foni. Ndakazofona kunext door ndakubvunza naye edu mwana wangu ari sei ndidaidzirewo mai vangu ndinzwa kuti mwana ari sei. Ndopavazodaidzwa mai vangu ndopandakataura namai vamai vakati mwana haasi kugona ndarara ndichipindura mwana akakuvara. Saka Mavis akazoita mukana wekuti akatora foto akanditumira foto musana wakarohwa nemakumbo negumbo rakazvimba. Kati mama ndikatenda kuchigondo unomhangara kupolisi. Kati mama haasi kukwanisa kufamba. Ndikati aiwa tsanzira mwana wangu uende unomhangara nguva ichiripo. Akati mama handisi kukwanisa. Saka ini ndakanga isingakwanisi kuti vanhu vari kungofunga kuti kurohwa chete pakati unozoenda kana mwana akase agona kufamba. Masikati eFriday ndopakazobona kuti mai Mevhi muripo henyu ikoko hamusi kuziva zviri kuno mwana akazvimba. Mwana haasi kugona kufamba kana kumuka paagara paarara pari kungosara ririwo pachete. Ndopandakazova kuti ndichigadzirira kuti ndiuye kuno kumusha that day Friday anga masikati ende ndaisazowana transport yekuti ndisvike kumba ndaigumira muRudzi ndaizorara muRudzi. Saka ndakamba ndanhingirira ndafuma ndichiuya Saturday ndakamba ndati rekedza nditasei ndiende mbana kuti Mevhi uya tisangane kuwedza kupolisi. Mavis akauya but Mavis nenyaya yekuti anga asina simba asiri kugona kufamba. Mavis akazvinonoka kusvika kuRodhi akaona transport yapera.
takazofambawo zvake nevakange vachimubatsira murodhi, ndikaona akarara pamurodhi kusanga naye ari pasi pemuti, ndikamutakura ndikadzoka naye. Yanga isatati sande handina kukwanisa, ndakati harikedzai tase tibvunze vana because vanhu vakarova mwana kuti chii chakaitika. Ndakaenda kwasabhuku ndikanoudza sabhuku vakati nyaya iyi handikwanisi kuti ndiitaure, inyaya yepolisi. Ndikati sekuru ndanchikumbira kuti nyaya ichita tiitaure because ine hukama mukati, ende inini ndinzwisise kuti chii chakaitika kuti mwana anosvika kupakurwa kudaro. Saka maybe sekuru vakabva vazobvuma sabhuku sekuru vangu, ndobva vazobvuma vakati alright ngatiitaure yes family. Saka nyaya yakazongodaidzirwa sevillage assembly, ndobva yangozi taurwe. Ndobva ndati ndinyorere tsamba yekuti ndigone kuenda kumberi because ndogona kunondidzokera muenda village assembly. Ndakabva ndaenda kukiriniki yaamandi nemwana. Kusvika kukiriniki vakati mai mevhi mama anonoka nemwana sei, ndikati inini munongoziva kuti handigari nevana. Saka ndakaenda kumapurisa ndikasvika vakati kunoku nhasi inini ndiri kurwara ndiri ndega, handikwanisa kuti ndiite nyaya iyi. Imimi ndairi nyaya yekuhwedza, ndakaenda nenyaya yekuhwedza kupolisi. Inini ndasingazive kuti nyaya yakakandwa pasocial media, ende pakuti ndakazoti ndanhingirikina ndasvika kunoku ndopandakazonzwa sekuru achiti mai mevhi pane mavhidhiyo ari kutenderera. Turi nevamwe vanhu vomunomuraini vakandiudza kuti mai mevhi pane mavhidhiyo emwana wenyu atakaratidzwa, asi ane mushandi wekwasekuru venyu. Saka sabhuku vakandibatsira vakati tiri kuda kuti mavhidhiyo ayo uita sekupiwe, asi inini nekusazivawo nekuti ndaendisipo. Vana vechikoro, vana Chido naLili naRudo vakanga vaine mavhidhiyo aya, vaifamba vachiratidza vanhu mavhidhiyo. Chido akaenda kuchikoro kuSt Margaret akanoratidza vanhu mavhidhiyo, akati mavhidhiyo andakaita sei mevhi takamurova honayo. Ende Chido aifamba achisendera vanhu, akatosendera Loveness Muchiri mavhidhiyo iwayo anodzidza kwaChitida. Vakange uyo mai Tino vakange vachiratidzawo vachifamba vachiratidzawo vanhu muno muraini. Saka chakazoitika ndechekuti vana vechikoro vakazokanda chivhidhiyo pagrupu, vakanda vhidhiyo pagrupu munongoziva kuti nevanhu vakawanda. Ndo pakatanga vamwe vachitora vakutanga mumwe nomwe akukanda kwaanoda, ndokufamba kwakaita nyaya pasocial media. Saka ini ndaisatozviziva kuti nyaya pasocial media. Nezuro ndopandakazofonerwa nepolisi zikanzi tiri kuuya ikoko, mwana tiri kuuya naye. Saka ndatogarawo ndopandakazoona pane foto riri kungokomendwa nevanhu. Saka ine nyaya yenetiweki handina kunge ndakwanisa kuti ndidownload foto iyi. Saka pandakangorona ndikati ndaona kablue, ndikati foto iri rinofanira kunge riri raMavis. Ndopandakaona ndazoona zvechokwadi foto nderaMavis. Vanhu ndopa vakatanga vandifonera vanomuziva vakati komai mevhi chii chakaitika, tiri kuona foto remwana ari kurohwa. Inini ndakabatikana zvikuru, ndakashungurudzika. Nanhasi ndinoshungurudzika nekuti murerero wandinoita vana vangu unondirwadza. Dzaive shungu dzangu dzekuti ndikadai ndairera vana vangu ndiri pamwe chete navo, asi nekuda kwenhamo ndakasuduruka pavana vangu nekuti handina mutariri anonditarisa. Vana vangu baba vakafa 2 years ago now. Saka iye zvino izvi ndakanga ndati inini Mavis ndakambonge ndamuti aende kunoshanda, asi nenda wekuti mai vangu vakura, even kuti vapinde mumunda kuti vaite kana kuti vatakure mugomo havachakwanisi. Saka ndakati Mavis dzokera kumba kuna mbuya, plus mwana uYuropa achiri mudiki, kuti nditi ndinotsvagawo mari ndiinaye mudiki. Saka zvinhu zvinenge zvindiremera. Saka pano kuti ndizoona kurohwa kwaitwa mwana wangu nekuona mavhidhiyo, ina yangu mavhidhiyo handikwanisi kuti ndione mavhidhiyo iwayo because anondirwadza. Maroverwo akaitwa mwana wangu handione kuti mwana wangu kwai kuri kurohwa kwokuti aida kuponeswa, nekuti paakarohwa rutatu achidirwa mvura achifenda kusvika kuti mwana anobayiwa nechimuti
asinganzi kuti inini ndiri kupfekerwa chimuti kuzasi kwangu. Zvinhu zvakangoma, ndinengoda hangu kutenda Mwari kuti mwana wangu haana kufa, mupenyu. Asi nanhasi ndiri kushungurudzika zvakanyanya nezvakaitika pamwana wangu. Ndiri kushungurudzika zvakanyanyisa ende ndakabatikana. Ende chandinokuda kutenda ndechekuti ndakazokwanisa kuzvidzora. Handina wandakasvika ndichiputseke naye, handina wandakasvika ndichipopotera pamba pake. Ndakangosvika ndichizvidzora ndichita Mwari aita sei? Mwari ngaandibatsire ndigone kurapisa mwana wangu. Vacho vane vana vakarova vakambenge vataiwa mai Mavis dzinokubatsirai kurapisa vana. Hapana kana akandibatsira. Mwana wangu ndakarapisa ndega kusvika pandiri nhasi. Mwana wangu ndaachimboita sei? Chirapisa ndega. But chaakunyanya kundinetsa ndechekuti mwana ari kuramba achibleed nekuti ari kupera simba. Ende ndatozoshamisipo ndakunzwa shoko richinzi pasocial media Mavis ashaya. Haana. Mavis ariko. Chake ari kurwadziwa chete nekuti ane maronda miri wese nemaspoti ekuratidza kuti blood rake rakaklota nekurohwa. Ndo chimiro chiri pana Mavis ichocho right now. Simba majoini vake omari kuti asati ranyatsooma. Aiwa kutaura kana kufamba, iye zvino akufamba. Ndoda kudzoka kumashure zvishoma kuti makamufonerwa muchiti vainidzana mai Guruvi vainidzana navo vachikupopotera lavo Mushandiwo kwasekuru. chii chainzi vari kunetsana nezvizvo? Ndingati chakaitika kuti vanzi vari kunetsana. Hanzvadzi yaMavis Trimon yakadanana nemukadzi wepasekuru mushandi wepasekuru. Akuti mushandi uyu ane murume wake. Iye vanobva vadanana naye. Mavis achibva kwaHarare kwaanga ari. Trimon akasvika akaudza Mavis kuti ndiri kudanana namai ava. Mai vaya vachimbva vaudzawo Mavis kuti ndiri kudanana nahanzvadzi yako. Right, vadaro. Kakazoti mukadzi uyu akazobatwa nemurume wake kuti chii? Ndozvaari kuita. Mukadzi ndobva arohwa. Mukadzi arohwa akambobva ndobva aenda kumusha kwake. Aenda kumusha kwake, mukadzi pakunodzoka manje ndopaakaona kuti nenyadzi kuti adzoke pambapa. Akati aiwa Mavis iwewe ndiwo wandidzingisa pamba. Ati Mavis ndiwo wandidzingisa pamba. Ndopaakatanga kunetsana naMavis. Mavis semunhu sekuti munongoziva kuti hanzvadzi nahanzvadzi vanoudzana masikireti. Trimon anga akati kuna Mavis nditorewo foto aine mukadzi wemunhu. Saka uyu mukadzi uyu wemunhu paakaringa akuda kunetsana naMavis vakuda kurwisana. Ndopakanzi naMavis imi musati hamusi kudanana nahanzvadzi yangu. Iri foto iri mafotos aya maidanana nahanzvadzi yangu. Mavis achiratidza murume wemukadzi uyu. Saka hanzvadzi yake yakagara yangoshungurudzika kubva ipapo. Yabva yagara yashungurudzika. Ndobva Trimon aenda kubasa kuKaroi. Trimon aenda kubasa kuKaroi, mukadzi waTrimonwo akabva adanana nemurume wemukadzi wakadananawo nemurume wake. Saka vana vese kuti vanga vakuchinjana vakadzi nevarume. Saka Mavis akabva azotaura kuti aiwa mutira sei muri kuchinjana vakadzi nevarume. Saka inini ndichizoona manje Trimon akandisira mameseji paWhatsApp. Akati momusi muri sei? Ndikati handiri bhuri. Ndobva ati zvikanzi momusi zviri kuita Simevi kunoku hazvina kunaka. Simevi vakarara kwasekuru baba Chido nana Chido. Ndikati ho. Ndati ho. Trimon akazoisa meseji akati mama Simevi kunokumba havasi kubikira vana chikafu, havasi kupa vana chikafu chekutakura. Ende ndikati ndikuudzei Simevi havasi kuwachira wana washeni plus hembe yemwana yakatodziwa nemombe. Momusidai matoita pulani matombouya henyu. Simevi havasi kutsiurika kuno. Ndikati alright. Mavis achanese anotsiurika hanzvadzi yake iri kudaro. Zvikanzi imi ndikatoti ndikuudze. Saka ndakabva ndakatoita sakati nyaya iyi kai ine kanenge kamakuhwa mukati. Trimon aziya sei kuti Mavis haasi kubika kumba.
zvinobva kuna gogo. Zvandakaita manje ndakazofonera Tracy. Ndikati Tracy, mevha ari kubika here? Tracy akati ndikati Tracy, mevha ari kuinda muri kuenda kuchikoro mawachirwa here Mindful? Akati ndikati ko zvazvanzi mevha haasi kubika vanzvanzava tiri kubika. Ndikati ko chikafu ari kukupa here chekuenda kuchikoro nacho? Zvikanzi vananyara mandangona kuti nyaya yedu right. Pasina 4 days ndopandozonzwa kuti ndozopandozotambira foni yekunzi mevha ita sei aro. Saka inini kubva ndingobva kwaharare ndakangofunga kuti ndakangobva ndangoona kuti aiwa Trimond azoita sei azo akagadzira nyaya yekuti mwana wangu arogwe. Ko vamwe vasikana vari kuchikora vanenge vanga varipo vanga vapindawo munyaya iyi? Vasikana vekuchikoro vakabva kunga vachitoti vari kuenda kuchikoro zvechokwadi vagumira kumugomo Mazenda pamba pasabhukuzenda pamusoro apo pavakagumira vaturu vanzi naVimbai Mike. Vasikana tiri kutaura sei? Tinoda kurova miri. Saka vakangodziwe mwana tasi anotaura kanyaya kake. Saka panyaya yacho yakanzimedzisa akaroverwa chaiyo. Mumwe chida akati hanzi ndakurumevhi ndamurovera kuti wakandisa pagurupu. Zvika vanhu vakabvunza kuti wakandisa pagurupu wakapfeka here? Vanti wangosenzwa nzee ndakapfeka. Lirosi akataura nyaya yakataurwa parufu rwamai vake kuti wakanzi wakatengesa chibange nekutengesa hembe dzamai vako zvakataurwa panhamu yamai vake. Iye nobva angoti ndiwe mevhi wakazvitaura asi panhamo zvaizvaita sei zvataurika. Rudo Manjere ndobva ati ndakarovera mevhi kuti mevhi wanditi ndarara nemukomana pakabiwa gumbezi revashandi vekumusoro kwasekuru. Nyaya ichitaurwa yakataurwa muraini chinzi chadiwa tamuona achibva neuku kugoronga uku ndokwakawandwa kuine gumbezi. Rudo akadzika akadaisawo makuseni kuma5 ndokwaive negumbezi. Saka vandobva vataura Rudo natadiwa vati mwengwaru. Rudo nobva ati ndimevhi zvinge zvandamurovera. Mai Rose ndopa wakati ndarovera mevhi kuti ari kunditi ini ndadanana nababa Atino ende chiri chokwadi kuti vakadanana ende vakarara vese. Mai Tino ndobva vazoti mevhi akandinyepera kuti inini ndakadanana nehanzvadzi yake. Inini ndisina kudanana nehanzvadzi yake. Inini ipapo ndakapindura ndikati imi Mai Tino hamuna kudanana naTrai here? Hamusangani pane vanhu. Zvikanzi handina. Ndikati Mai Tino tenda musanyepa. Ndopa ndakaburitsa foto inini Mai Tino vakamira vainani vainaTrai. Ndobva vanhu vaisa vatoriona ezepufu. Ndikati mungandiudza here kuti mamirire mukadzi wemunhu aya. Saka ndo nyaya dzinonzi dzakaroverwa mevhisi. Ureti nhasi ndanzwa kuti maswera kuriko kupolisi. Nyaya yakamira sei izvozvo ichitarisa polisi ivo vasungwa vari kutochi uyezve nyaya yacho yave papi mabiriro azvakaita? Right now isusu hatina kupuwa nguva yekufunda nazvo. Mapurisa vangu vachingoita zvinhu zvavo vega. Saka isusu hatina nguva yatapuwa nevasungwa. Nguva yatangopuwa nguva yatangopuwa ndeyekuti tanzi timboenda kuchipatara naMevi achitariswa. Asi maresults inini havasati vandiudza kuti vatariswa maresults abuda achiti chii. Saka inini zvinezvi vanditi ndidzoke kunokumba kutora hembe mana dzakada iye mevhisi wacho mangwana anenge achidiwa kuti ndamusiya kusifamba makakwanisa kurikava hembe dzacho dzese dzakadambuka vakauya nadzo. Wakauya nadzo pavakauya naye baba? Okay. Iyewo condition yake muchiona mune mafears ezvimwe zvinogona kuti zvakaitika kwaari zvamunongofungira imi semunhu wenyama zvamunogona kuti ndofungira mangwana kana asvika pastage imimi semunhu wenyama? Mafears nawo one apa pandazonzwa chinzi akajokonywa nechimuti apa handichazive kuti chimuti chichakabaya kusvika papi. 2 miri wake une mavara ekuratidza kuti ane blood rakagwamba paari. 3 nemarovera aita shamhu handisi kuziva kuti haana imwe injury here iri paari mukati. Izvezvi mati mawana here rumwe rubatsiro kubva kune vamwe vanhu vanoda kumubatsira kana kuti vemunharaunda vari kuda kubatsirai kuti mukwanise wakwanise kuwana medication? Munharaunda handina rubatsiro rwandati ndawana.
rwatorwa ndandisimbona nderwekuti ndanchimbokumbira kuti dai ndawana mari Mavis kana kuti Mavis dai angorapwa nekuitwa ma-x-ray masikani ndione kuti haana kukuvara here. Kana arapwa ndikaona kuti haana kukuvara, Mavis ndaizokumbira kuti Mavis form 4 anga akanyora zvake but akafoira. Saka ndaikumbira kuti dai agona kuti aienda kuchikoro ndokushungudza ndandinadzo, kana kuti aiwana hake kosi yekuti anoita. Because inini shuviro yangu ndaidogara chingomuudza kuti Mavis shuviro yangu ndeyekuti ndinoda kuti vananguka mumwe nomumwe ave nechinhu chaanoita mangwana, nekuti hamuna mutariri. Anongova mutariri wenyu ndini mai venyu. Mbuya hamusisina mai vababa, sekuru hakuchisina, baba hakuchisina. Saka hamuna mwe munhu mutariri wekuti achazokutarisai muupenyu hwenyu. Iye ane vaning'ina vafuti ane vaning'ina vangani? Mavis ane vaning'ina vairi. Okay, vakura sei? Tracy ari kusvitsa 9 years this month. Ropafadzo ane 3 years. Alright. Tinotenda maybe mune mashoko anoda kusiya eZimbabwe maererano nemhosva dzakaita separwa nevana vechidiki. Dzimwe dzenguva vanogona kunge vakauraya munhu zvisingazoiti zvakanaka. Eno mashoko anoda kupa eZimbabwe chiitiko chakadai nemararamiro akadai ane violence mukati. Inini ndinoda kuti kumhuri yeZimbabwe chekutanga, mumwe nemumwe ngaazive mutemo wenyika. Nekuti ukanga usingazive mutemo wenyika, nyaya ikanga yaitika sechiitiko chayazoita inomutsa ruvengo. Waakuita kunge iwewe ndiwatadza kana wapara mhosva. Saka kwaziya mutemo ukarega kuisa mutemo mumaoko mako, zvinhu zvakanaka zvinoita kuti ugosununguka mukurarama. Jera hachisi chinhu chekutamba nacho. Tisambova takanyengerana kuti kumapurisa pepe hakuna zvakunoitwa. Vanoita basa ravo vanhu vaya. Ende chimwe chinhu chandinokurudzira kumadzimai akaita kunge ini, hasha hadzivaki. Kuziva Mwari chinhu chakanaka. Chinonzi kuziva Mwari chinodzora hama dzangu. Inini pandiri panapa ndiri munhu wekuti ndine hasha zvekuti ndafunga vanhu vese pakaitika chiitiko ichi vakatoti paanosvika neno. But nekuda kwekuziva Mwari nekudzorwa ndakauya ndakatyoka zvazvisingatarisiri vanhu vese. Saka ndinongoti kumhuri yeZimbabwe, hama dzangu, kutadzirana kuri kuvanhu ende kuregererana kuriko. Tisapare mhosva. Vadiwa vatariri, ndiyo nyaya yaMavis Mada yatachitaura nezvayo muzuva ranhasi. Ratanga tichinzwa iyi audio yanga ichitaurwa naSebia Muchenjekwa anova iye amai vaMavis Mada, amai vake vachitaura kuti zvainyatsoitika, kuti chii chainyatsokonzesa kuti Mavis asvike pakurohwa nevasikana ava nevakadzi avava. Shorai muchidimbu zvedu uchitarisa nyaya iyi, tingati nyaya iyi yaigodzera here sezvataurwa namai vacho kuti vanhu vasvike pakukuwadza Mavis kwavakamuita ikoko? Ini hangu ndogara ndichitaura like patakaitanga nezuro takambotaura kuti hapana chinhu chinojustifya violence Pelagia. Nyange zvikanzi munhu akutadzira kusvika papi, asi zvekuti munorova munhu, munounganira munhu, morova munhu. Alright, ndiyo zviri kutaurwa naShorai kuti hameno kutadzirana kwacho kwese kwanga kuchitaurwa kuti mumwe airova ane mhosva yake achitaura kuti wakanditadzira chakati nechakati, asi hakuna mhosva yekuti munhu akapara yekuti unozoisa mumaoko mako waakusvika pakukwadza. Takunako zvinova muusungwa.
izvezvi manje ndopava kutanga kuita come back to their senses vakutoona kuti zveshuwa takatadza, maybe to just give them a brief of nyaya, because makuhwa aimbotendera like patikatanga nezero podcast tichitaura nyaya iyi taingotaura nyaya yekuti hatisi kunyatsoziva, maybe taifungira kuti vanhu havainzi vakachinjana varume vakatoisa. Ndiona makomenti aibuda mucomment section vamwe vachiti dzanga dziri 3 somewhere kana kuti chii, but tazonyatsopiwa nyaya yakazara namai vani vaMavis ava vanonzi Sebia, vataura kuti mwana uyu nyaya yakabvira pamakuhwa amaitino ava vachida kuti Mavis afumura gure ravo rekuti vaidanana naTraimo anova hanzvadzi yani yaMavis. Saka Mavis ndiye akaburitsa nyaya yese yekuti amai ava achiudza murume wavo, achiudza murume wamaitino. Maitino ndo vakazonomobiliza vamwe vese kuti uyai timurove, umwe nomwe achiita sei achiburitsa mhosva yake. Asini nangu ndo zvandiringotaura kuti chiri kuzonyanyorwadza ndechekuti vakazinge vakumukuwadza kudaro vachimubaya baya panzi mwana achiri kungobleeda nanhasi. It's a sad story. Yeah, it's a sad story. Utsinye hawo unenge uri mumunhu, utsinye uri muvanhu. Handisi pamwe pacho kuti wakamona zvinoita tuvana kumahigh school zvekuti tunotanga kunzwirana jealousy kuti senge Mavis ari kunzi akambobva kuHarare, unogona kutovengerwa kunzi wakamboenda kuHarare. Saka kana wandiveta vengana torovana neshamwari rovenana akadaro here. ndo zvinenge zviripo kuvana vadiki, vana vanenge vachikura. Alright, ndiyo nyaya tanga tinayo wadiwa vatariri. Tichange tiri pano zvakare tichamba tichikuudzai kuti nyaya iyi yamira sei, kutaura kuno vakomana vachiriko vachida kuti gadzira nyaya yacho yese kuti zviri kunyatsofamba sei nyaya yamukoti yakutongwa ikoko nevakuru vakuru ikoko vachitonga nyaya yacho, kuti tinyatsoona kuti ava vasikana ava ndofunga pavari vakunyatsoona manje kuti takatora mutongo tikaisa mumaoko medu, asiwo manje vakusangana nawo mutongo iwowo. Saka tisuda hedu kurebesa nyaya, ndozvatanga tinazvo nhasi. Regai ndikukwazisei imi mose mauya muchitoonawo chirongwa Nyasha Mpofu, Martha Nema, Linota wakadi akuna Patience, Jonathan Maweto, Paida Moyo, Shorai Natia, Christina Muchairi, Virginia CD kana gona kutaura ndizvo here, Mary Mutandwa. Mary atanzi vachazvirega zvichiure nekuda kuzvita vanoziva ngavapiwe makore akawanda. Tikuti nyaya dzakumapurisa, saka ivo vemutemo vanoziva kuti vachaifambisa sei nyaya iyi. Lois Vavi aive nemuuniform uyu aibuda dhimoni chairo pakurova, vakaoma vanhu ava vasisiri vana ava vakura mani ngavaende kujeri. Men Texas Bottom wakadi hako. Lois zvakare tinokukwazisa. Nori Pandawana tinokukwazisa zvakare. Ndo vanhu vatanga tinawo nhasi vachiona panguva tinokukwazisa izvo. Shuwa inyaya iri kusiririsa mhuri yeZimbabwe, nyaya yekuti zvakadai zvakatoitika mukati mukugara kwedu. Saka tanga tiri kukupaiwo maupdates panguva ino tokutendai. Rambai muchiona uyezve musakanganwa kulike, kufollowa nekusubscribe. Kunewo futi dzimwewo nyaya dziriko ikoko kuYouTube kwedu, mhanyai munoonawo muchinzwawo nyaya dzatinge tichienda kunokavha kwakasiyana siyana. Panguva ino Shorai kana une mashoko oda kusira vadiwa vatariri? No, maybe patime ino chatingangoita kuvatengesera winter promotion yedu yeya kuti ngavauye nemabusiness avo tichaadvertisera for just $20, but vanotipozve ari 5 tovaisira mavideos avo pamaprograms akasiyana siyana, votipa just $100 tovatengesera, tovasvitsira kure. Ndinotenda Ashorai. Ndambotaura pakutanga kuti mangwana kuchange kune mutambo weZimbabwe Women's Soccer League uri pakati peZRP Queens FC versus Harare City Queens. Tichange tichikavha mutambo iwoyo 11 AM inenge iri live. Ngatisapotei madzimai achitambawo bhora vachiita zvidavado zvavo. Kune vanenge vasingakwanisi kuzosvika ikoko, aiwa uyai muone palive muti vasapotewo. Vamwe vese ngatisangane kuground ikoko tichivasapotawo. Ndinokutendai zvakare panguva ino ndichipenderawo chirongwa chedu. Ngatidzifambire zvanhasi ndotichisara zvenyu. Bye bye. Makadi zvenyu mhuri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Mai Mavis. Ndine musikana akarohwa. Vanhu vari kuti ashayika aiwa haana mupenyu. Chiripo ndechekuti mwana akakuvara zvakanyanya. Saka inini ndiri chirikadzi, handina anondibatsira. Mari yezvinezvi yandandinayo yapera apa hatisati taenda kukoti.
uye mwana ari kuda kurapwa, nekuti inini ndandisingazive kuti akabayiwa nechimuti kunhengo yake, saka mwana ari kubhilidha zvakanyanya, ari kupera simba. Saka ndiri kukumbirawo rubatsiro kune vachigona kunditumirawo mari pamukuru. Ndinoshandisa 07833159916 inoburitsa kuti Serbia muchenjekwa. Taura namba dzeekokeshi iwewe. Namba dzeekokeshi dzangu dzinoti 077586238 inoburitsa kuti Mavis Mada. Ndinotenda hangu kune vose vangandibatsire mhuri yeZimbabwe, nekuti zvinhu zvakangooma ende zvakaitika ndisina kutarisiro yekuti zvinhu zvingazodai so. Maita henyu. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2637748722063. We are Llama Global Solutions. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 07738599785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen.